Doka edoka emabuja tauya nonhau dzanyasi zuwa rochishanu mwedzi uno wakakunguru. Nyasi pasara mazuwa makumi mana anopfumbamwe 49 pachirungu kuti tisvike kuzuwa rosarudzo. Rikai tiringe zviri munhau dzanyasi tichitanda takaringana naidzo sarudzo. Ipapa nyasi kwaimapurisa adoka akapfika nhandare yokutambira bhora yochovhani kunzvimbo yoChiredzi. Ipapo kwaivanhu vangu vakatomirira kuti wachamisa wasvikeko waendeko waita harari nawo ikweyo. Ipapa kwaimapurisa agoreketa kuti aiwa kuno vari kuda kuvhurawo kiriniki muguta ribodziro, saka zvinokona ba kuti kuitiwe rari nokuti kuti ndo zvinenge zviripo. Kwai tinenge tiribo vanhu vanokwanisa kuita izvi, saka vanhu varamba vakazomira vachimirira kuti chamisa asvike kusvikira mapurisa azotanda kudira mweya unokachidza nokutemedza tiegas. Ipapa parera kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei, taakundoshira kuti pareke kugoita vanhu vanovhiringiwa kana kusungiwa nomapurisa nokutoti pakaita kunyangara. Bato rocc rabva ratoreketa ipapa kutoti zviri kuitika zvi zvinokonzeresa kutoti sarudzo dzireke kugoita sarudzo tsvinu, asi waramba vachindoti vanhu vese ngatigadzirirei kuti shanduko iri kuuya. Ndizvo vareketazvo. Rekai tiringe kuona kuti inopera yakaita sei. Mapurisa aburitsa iwo mureketo wari kureketaiwo kuti kwai kuribe zvimwe zvakaitika pakapfa dhivha mafunga nozuro. Kwaianga ari kudhonzana noimwe mwotika, zvakaita kuti paakapesana norimwe bhazi abva zvamuvhiringa bvaabuda mugwagwa abva zvadidi vaaita kupfaira ipapo. Iri pakaita kunyangariwa nokutoti vamwe vari kureketa makwai vangu vari kureketa makwaiwo zvimwe zvakaitikawo heno zvavangu vari kuboyawo ipapo. Papa paita kunetsa. Rekai tione kuti inopedziwa yakaita sei iyoyi. Wamunangarwa Nyasi waenda kuguta roHarare kumuzinda wamapurisa kuMorris Depo pane inonzi Zimbabwe Police Academy yazotenziwa Nyasi zviri pamutemo wokuti mukushi Police Academy. Ipapa wangu ari kuparura nokupa dzimotika dzorudzi wemahindira pickup dzinosvika 133 pachirungu. Ipapa wagotiwo dzimotika dzidzi dzinofanira kusenzesiwa nemapurisa kuti vaite basa ravo zvakanaka. Wati hurumende yavo iri kushingirira chaizvo kuti inhadzirire mapurisa kuti agosenze zvakanaka. Wachibva ipapo wabva waenda koita rari kunzvimbo yogoromonzi uko wangu ari kuparura zviri pamutemo mugodhi wolithium ikweyo kugoromonzi wakadia. Ipapa wabva watoti zvamuri kuona izvi ndisi takureta kuti nyika ibudirire, nyika yedu ichapfumvura idi kana zvinhu zvikaramba zvichiita kudari, nokutoti cheriwa cholithium chi kwaindo chiri kutonga chiri kupisa. Rekai tione kuti zvinenge zvichidini pavanenge vachienderera mberi ipapo. Tikaringana nozvosarudzo pokare, ipapa Chief Mangwende kwaive wagoreketaiwo kutoti vanhu vese vanofanira kuti vaende kotsvaka rutsigiro musarudzo waribe kana kukubana. Kwaive wagoreketaiwo kutoti ngoromera riribe kudikana riribe panoda kusenza ba panyaya yekutsvaka sarudzo, nokutoti vanhu vanofanira kuti vavhote kana kunyepiwa kuti vakwezveke kuti vauyeko kuvhoterai hwii kuita zvokukubana. Rekai tione kuti zvino vanotetekera chere kana kuti zvinoramba zviita sei. Chedu kuramba takaringa tinenge ichindokunyepai ipo zvinenge zvichiitikapo. Zeki yareketaiwo kuti Nyasi nguva dzo12 dzomasikati ndipo papfikiwa wese wanga vachida kuti vakumbire kuti vagone kuvhota zuva rokuvhota riribe kusvika postal ballot pachirungu. Rekai tigoringa kuona kuti vachazotinyepa chere kuti mbanani pokare kuti wangani wakona kuita postal ballot iyoyo. Ipapa wagotoreketa kutoti kwai postal ballot inobvumiwa basi kuvanhu vari kunze kwenyika vari mumuzinda wezimbabwe pabodzipowo nomapurisa nomasoja nevasori wese vanenge vari kusenza pabasa vanobvumiwa kuti waite zvokuita iyo postal ballot. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Mune imwe nyaya, wachuchisi wonyika waburitsa masoko mubepanhau Nyasi wachireketaiwo kutoti wari kutoda kutoti izvezvi waende kudare pokare wakwidze nyaya kudare yokutakanwa kwaiye Johana Mamombe pabodzipoona Sicilia Chimbiri. Waagoreketa kutoti izvozvi zvakaitika wari kubvumirana nazvo bano mutongo wakapuwayo kuti wairiwa watakanwe mhosva. Rekaitirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvienda nokupi.
Mumwe gweta no mkurumbira ari gweta mkuru tabani mpofu. Agoreketa kutotikana zeki kareka kubulitsa gwaroro wa voti musomo vhuro chaiwo. Achagona kubulitsa matamba kuti wanhu vanoda wese wakone kunyora tsamba dzinoenda kudare dzimhosva kuti zeki ikone kumanikidziwa kubulitsa gwaroro wa voti iri. Kuti kwai wakaita wanhu vanoita kana miriyoni chairo wachiti tikuda gwarori kuti ribulitsiwe tikuda gwarori kuti ribulitsiwe zvinoita kuti ribulitsiwe zvakanaka. Rekaitione kuti vanozviita sei ipapa. Chedu kuramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei. Chiri kutohwadza nyaya yekuti paribe kana mumwe asiri wobatoro CCC ari kureketa nozvokuti kuitiwe gwaroro wavhoti riburike pachena riferefetiwewo kuti rakambomira sei. Heno kuti ana madhuku naiwo ana monzora wari kumboti paribe chavari kureketa kana chibodzi chinochokuita nozvo gwaroro wavhotiri. Heno kuti wari kurida bachere kana kuti zviri kumbotekaira sei. Wota mzembi agoreketa kutoti tiri kubenuka kuZimbabwe makuno kune ano asi kuringa kwatiri kuita paribe kubenuka apa wari kundozvinyepera zvavo manyaotsamuka mabasa wari kureketa aya nokutoti izvezvi kasikuera ari kutoziva kuti achindobenuka ari kutosungiwa paribe chimwe chaari kuita kundobenhika nokubva asungiwa nokutoti zvaakaita paya wakanga watomugarira ipapo watoda kutomusunga achindodzikira basi kubva watomutora kwakutoenda naye. Saka ari kuzviziva kuti ndozvida kuitika heno kana azoshinga kuti anenge ari kuchiita ushingi hwakaita sei. Chedu kuringa chete chinenge chikunyepa ipo zvinenge zviri kuitika kuti zvinenge zvichimboita sei. Wanelson Chamisa kwaizuva ramangwana vanenge vari kunzvimbo yobhikita kunonzi kubaradzanwa. Rikaitione kuti zvinenge zvichiita sei ipapo tichagoringa kuona kuti vanenge vari kureketa kuti kudini. Kwai mapurisa akatobvuma kutoti musangano uyu rari yavoi waiite zuva ramangwana. Wozinasu wari kufara kureketa kuno kwai anonzi gamuchirai chiburumunda atakanhwa nyasi apo wabhero rozvuru mazana mairi zvomari yomunyika. Rekaitione kuti zvinenge zvichipera sei kwai pasara washanu varipo wozinasu wasara mujeremo. Rekaitione kuti wacho wakona chere kuti wavatakanurisewo mhosvadzo kana kuti wabuditsiwe. Tikaringadzo pfumi wozinara wagoreketaiwo kutoti ipapa wautotanda kuingidzirawo mari nokutoti mari dzomagedhe omugwagwa aya matogets pachirungu kwai pondo ibodzi yomari yekuamerica yaakuita madhora omunyika zviuru gumi nosere 10,800 pakaita kunyangariwa zviuru madhora gumi yomari yekuamerica kwai aakuita zviuru makumi mashanu noina 54,000 pakanyaita kunyangariwa chaiko. Wabva waingidzira pakare mari dzomutero wodzimwotika kwai wari kubhadhara madhora makumi mairi wari kubhadhara mari yomunyika inoita zana nosere 108,000 pachirungu madhora mazana matatu ari kubva aita miriyoni ribodzi nozviuru mazana matanhatu ano makumi mairi 1,620,000 pachirungu. Izvi zvese ndezvemwedzi mina basi tiripo kunyepai zvemwedzi yakawanda wanda. Kana muchida aiwa munondoringa ipo padandemutande rozinara zvinenge zvindoripo. Tiri kufara kuti mitambo iya yataka kunyepa ino zuro yoZim Afro T10 yokiriketi kwairi kutambiwa yese kuHarare Sports Club iri kutambiwa manhoko kwaano mwenje. Tiri kuramba tichizvitenda izvi rekaiti kuona kuti zvinenge zvichitamba zvichiita sei asi zvakafitira kunakidza. Tichiringa dziri kuitika ipo pasi rese. Kutandira muSouth Africa waya vanochengetedza mutevedzeri womutungamiri wenyika yeSouth Africa wagokubana nomasoja ikweyo kuSouth Africa ko kwai vatodzingiwa basa paya wamisiwa kani kudzingiwa nokumisiwa ko zviri kuda kundoenda zvibodzizvo. Tamirira manje kutiona kuti wachaendesewa chere kudaro dzimhosva kana kuti zvichatekaira sei. Ndokutekera kumutemo kako kwedu uno dai zvaitika kuti masoja anorohwa ano mapurisa nyasi ungadai kuripo kugarika mutaundi mumu nokutoti panei pakaita kunyangariwa. Rekaitiringe kuti vanenge vachiita sei. Tikaenda dzauru Zambia DRC noAngola dzanyorerana chibvumirano chokuti wavhure kamugwagwa pokare nokuti wakone kugopfudza zvinhu kubva kunyanza inopfuura nekuAngola ichiuya muDRC yopinda pakare muZambia inonzi Lobito Corridor. Toramba tichiwatenda nokuita kwauku
Heno kuti Zimbabwe tichaitawo sei beira koridho yedu tiri kuisenzesa bazvisvinu heno mabiyango rikaiti kuona kuti zvinenge zvichitekaira sei ipapo. Tikaenda dzauru dzauru kuKatar kwaiipapa kambani yondege yoKatar Qatar Airways yagoreketa yekuti gore rapfuura ri yakaita bhiriyoni ribodzi nomamiriyoni mazana mairi $1.2 million pachirungu kwai iporofiti wakomana wabiedu zvavo idi kutekaidza mari kwakadari kwakanaka ndosaka muri kuona vari kuzoita zvavado zvokutenga zvese zvese vachindotenga vachindopfatsura mari yacho iripo vachiita havo madiri acho jinam tiringe ipapa tikaenda kumadoka zuva ku kwai Britain Canada Sweden neUkraine dzida kuenda kuICC kuendesa nyika yoIran kuti kwai ipapa mugore ra2020 wakapfuura ndege iribe kana chainoziva iribe mhosva nawo ikabva yagwarasha vanhu tikaitione kuti ichapedzwa yakaita sei nyaya iyoyi nokuti kuti pakaita kunyangarihwa ipapa apo kare kwai muimbi anomukurumbira Beyonce achaenda bakunzvimbo yoPittsburgh kuita zvokuimba kwache ikweyo wazhinji wangu vatotenga matiketi yeikweyo kwaiva kutobenhutsiwa mari dzavo waikuita kuhwadziwa vamwe vatoita kubuda kwavarotoita kuchema misodzi chaiyo unobva waita kunyatsoona kuti aiwa chisvinu pachinenge chaita kuhwadza vazhinji ichochi tikaitione kuti zvinenge zvichidini imo tikabenhuka dzasi kuafrica munyaya dzomutambo kwaiipapa motsepe foundation yagoreketa iyo kutoti pamari pamusoro pomari irida kuunziwa nofifa taakuisawo yedu imwe ipapo zvuru mazana mairi nomakumi matatu omaranzi 230,000 pamunhu mubodzi mubodzi wavatambi vari kuenda iko kumutambo wepasi rese asi izvozvi zviribe chisvinu chaaita banhu kutoti wosafa wacharamba vachindoita zvokudya maricho hwii kuti wape vanhu mari dzavo nokuti mari idzi dziri kubva kufifa imari dzosafa ba unobva watoona kuti papinda chanja chopfeni rikaitione kuti zvinenge zvichipera sei ipapa tikakwirapo kare kuenda kunyika yoengland Manchester United yatenga waka munhu mubodzi kwai Mount ari kumaunta maproblems kunyika kukuzvikwata zvinokwikwidzana noyo Manchester United rikaitione kuti zvinenge zvichimauntana kuita sei tinenge takalinga chizokunyepa izvizere pozvinenge zviri kuitika po kwanyasi mabuja rikaiti difamire pano nokuti musena wagorongonda ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.